Basa remweya mutsvene arigone kuitwa nemunhu umwe chete. Panyama tinotatsurana, asi kana tiri pamweya tinopupurana. Kuti aiwa izvi zvabva kudenga. Ngatinzwei mashoko maviri matatu mazwa aiswa nababa Benerisha ndepo iwayo. Situation iripo ndekuti basa rekunamata resangano arigone kutakurwa nemupostori ari one ari oga, angave mutumwa, angave muprofita, angave muratidzi, angave muroti, angave mupostori. Kuchishanu kunongoro nedambudziko rekuti pamweya vanenge vachipupura zvinhu zvekudenga zvakanaka, but panyama vachiramba. Rimwe gore musangano remurehwa rakaenda kudomboshava, aMatias vakabatwa nemweya mutsvene wechokwadi vakati, iwe George Jacopo yakafambisa kumutengera Gemenzo, hamusi kuzokomborwa munyika menyimi. aMatias vakanzwa rinonzi izwi madzibaba. Izwi iri ravakanzwa aMatias rinenge richidzidzisa rudo pakati pemiviri yakagama izwi yakakonyerwa nemazita. SaJacopo rakavasvikiro. Saka Jacopo havaibvumidzwa kuti vasabatwa zvakanaka nesangano nevana vaMairosi nevakuru vakanga vari kwamborewa kuti vangosiyiwa vakadaro. Vaifanira kuitirwa rudo. Muenzaniso waninga pendoti ana Anevha vanga vaine marori. Muri kuzvinzwa. Saka pakati pemarori anga aina Anevha vaigona kutengera Jacopo magemenzi. Vaigona kana kutodhiririra bhoho chaipamusha paJacopo kuti paitwe kana kuti commercial gardening chemuriwo. Kuti svikiro rigarike risati matambudziko enhamo yembiri imo musangano mene vapostori vanenge vazarurwa nekusunungurwa nengirosi. Zvinoitirwe chii izvi? Ati isusu tinoona kumasowa hatina chinamato chekuti tinokudza zvemweya bedzi. Ipapo ndo patakafera kuchishanu. Saka izvi zvatinoita ndezvekuti isusu tikatenda kuti mutungamiri wedu kumweya ndiye uyu. Mutungamiri wedu akabva atidzidzisa kuti kudii. Akabva ati imimi pfuma yaunounganidza munoisa kuimba yaMwari. Ndozvakasiya zvotaurwa naShoniwa naBaba Johani. Kuti vachapa imba yaMwari zvekudya havasi kuzofa vakafawo nenzara. Ininiwo ndinotoitya imba iyoyi. Pachitaurwa imba yechirangano yakasiyiwa naBaba Johani, vanonamatira kumasista uko kumasabata uko, havaroorwe, havaite chi, vanongogara vachinamatira nyika. Ndiyo aka yakasiyiwa naBaba Johani kanzi Ark of the Covenant. Moses akavakiswa chibhokisi chechechi. Baba Johani akanzi iwe yako chava inofema. Uchavaka aki yemhandara nekuti zvaenderana nenhau dzekulinga neVigo. Planet yeVigo chichichi munosezvavane mweya vanoongorora Solomon saikoro kuti kudenga kurinenge riri papi. Akaona ringuva yemhandara achibva asarudza vana vasingaroorwe vaakati imba yechirangano, imba yemhandara, mhandara yeKenya. Imba iyoyo manje haende kubasa. Basa rekuparidza chete nekutambira hweni kuikweta kuranga kuKenya uko. Vanenge vachikutambira hweni vachitambira hweni vanhu vasuwa vanenge vachiuya vachitambira hweni vachinamatira vanhu vachienda mumatima vachiita kana mukatoenda kana pamagugu munotoona mabhazi avo nechichichichi. Johana akati imba iyoyo ikasafa nenzara imamfuwo nenzara. Uyu Johani manje atinotaura isusu ati murefu remai kana kumugavhuna kuti aiwa kana achinge Johani akutaura apa kana akukwasha muteereri hai mutumwa akaimbwa muchishanimo muvakupupura ari pamwe kana ari pamwe vanenge vachipupura Afrika yose mutumwa mumwe chete, Afrika yose yemutumwa mumwe chete, Afrika yose mutumwa mumwe chete. Zvino atizoti kuranga kuKenya uko zvizvi zvemuZimbabwe hazvina mbobvira zvanzi Johani ndiwe muZimbabwe. Zvakanzi Afrika yose mutumwa mumwe chete. Kuroti vaKikuyu vekuKenya vakutodiwa naBaba, vaBaganda veUganda vadiwa naBaba, vaChewa vekuZambia vadiwa naBaba, Vanyanja vekuMalawi vadiwa naBaba, vaSena vekuMozambique vadiwa naBaba. Saka Afrika yose mutumwa mumwe chete. Kuroti mabasa iwaya kuti afambiswe umwe nomwe anenge achitoisa dikita rake pazvipo paaritari yamambo. Basa raJohani richienda kumberi. Haizi mari yekuti mambo Elijah atenge motikari yake. Ndosaka muchiona hapana kana mari yakambounganidzwa kuti yaunganidzwa bvanzi ngaipiwe Elijah ngatenge motikari. Kana mari yese inopiwa kuimba yaMwari, mari yese inoenda kuimba yaMwari. Kuna wakuru vatori kuKenya uko ndivo vanofanira kutoshandwa navo vachipiwa mari dzipi idzodzo. Tobva ipapo kuroti pfuma dzikaenda paaritari yakataurwa naJohani zvinotaura kukomborwa kwesangano. Munozoona papi munongotarisa panyama vapostori kuchishanu, motarisa panyama vapostori kusabata, woona kuti Johani ainyepa here kana taitara chokwadi chete. Ndozvaunongoita ukaona vekuchisabata vacho vachichekwa nechishanu pamari ubva wangoziva kuti Johani ainyepa. Handisi kutaura kuti munotora munhu 1 akafanana naWikino kuchishanu moti watasaona tine mamiliyoni tinana Wikino ye 1 sikoti hatombonamata kumasoro ana Jinimbi vaisa namata kumasoro dho vaketorwa muteuro zova nechirodza
kumusha kwavo saka ndichironza kuti vaite mari but mamiliyoni akawanda kusabata kudarika kuchishanu tinavo hedu kuchishanu mamiliyoni here and there 1 or 2 but kusabata akawandisa ende vapostori vane middle class kusabata vakawandisa sei because maropa fadzo akabva pakutenda mbiri yemutumwa tezebajona anobvera kumuramba kana musasamura nekuisa zvipo paaritari yemba yaMwari. Dai kuzviri izvo kuti tiri kunganza mari tichiisa mumwe dai ndaane mari kako ndingadai ndichienda kubasa iyi dai tichiendera kumasango kunovhima kuti kuenda kudzimwe nyika kudii kunotsvaka mari dai taingounganidzirwa mari nevanhu taingogara kazo tichidya mari muchika ndigere kwete mari iyaya Peter haana sendi raanodya inoenda kuimba yaMwari mari iyaya haina sendi inodyiwa naPeter inoenda kuimba yaMwari haisi personal mari yangu nditozviendera kubasa nditozviitirawo mari dzangu nditobvisawo kana malisi acho pese ndakambokanda malisi kairi pana pakati pamakuwa nevamwe varume vanenge vakadzi pana vakakanda kumamagrupu toona vari kubhanasao vaifunga kuti tikudya mari iyo kana nditobvisawo mari ende potsoposo ndotobvisa times 10 inobviswa nevanhu because handizoda kuti Gabriel kana Johana andikomborera akaisa nekasipuni handidi kukomborwa kwakatswinyika ndambira namuramba ini handidi kukomborwa zvakatswinyika saka ndotobvisawo nenhingiriki nefoshoro ndoda kuti kudenga kuburuke mabhara nengoro dzakazara zvikomboro zvangu ndichirarama zvangu upenyu wangu wakanaka wakangaikira saka ndichibvisa pakuru handibvisa padiki zvezvo kubvisa $10 ina ndibvise $10 baba indobvisa $100 baba maita sei saka ukaona munhu achigunungurirawo $10 yekuti iri worth 50 cents $10 ye1980 ya worth almost $40 nhasi kuna $10 yanhasi ika itori 50 cents kana $1 ukaona chigunungurirawo 50 cents wakaoma but pamava muri kunyika zvenyu vazhinji muri kunyika kunzenza dzaida kuenda kuna America kunogocha haikona kutaura motikari dzaiswa mavhurutenge muchitendera paAmerica pari kubowa hande kwamutare hanzi kune bhendi riko chibheto hanzi ari kwamutare mupinda motikari nenzenzza moenda kwamutare muchidya mari muchitenga doro muchiita semuchindakirwa zvaMwari 50 cents $1 rakuremera rabva raita chimwe chinhu chatoo chimwe chinamato watadzirwa satani chaendi yakuitwa kudya nguruve chaiko kubvisa 50 cents $1 kutoita wadya nguruve huni dzezambara pamaso tinongotenga huni dziya zambara hapana anombotaura kuti pane munhu adyirwa mari ndozvangofanana nenyaya iyoyi Johani atori mukuru kudarika zvese zvatinoita zvese zvemazambara nechizvisizvo dai asina kuuya zvinhu izvo zvingadai zvisina kumbobvira zvapinzwa pamusangano redu handisi kuti hazvina kuyera zvakakosha zambara rakakosha kubviswa mari dzezambara dzakakosha kukudza vaprofita wenyu mumasangano muchiona kuti havasi kufa nenzara zvakakosha vanonamata naAmatiasi pachirodza havafaniri kuvasiya vachifa nenzara havafaniri kuvasiya vachiya chekudya nekuti ndiye mutungamiri wenyu zvinoda kuti zvinzwisisiko izvozvo hakusi kubhadharisa ikoko chemberi chadzo dzinenge dzakura pamaso edu tinotoenda tonowacha hembe vakadzi edu vachiwacha hembe isu varume tiri mugadheni tichimbira tumuriwo tichiita sei vosiya vabikirwa sadza nekuwachirwa nekuita sei aini vosiyiwa chemberi ndizvo zvakataurwa nengirosi same nemunhu anenge achititungamira pamweya anofanira kugara zvakanaka but iye haasi kutombotora mari iyo ari kutoisa kuimba yaMwari haasi kutombotora mari idzo ari kuisa mari idzo kuimba yaMwari saka imimi kana muine zvenyu zvamune muchifungidzira nemakunga enyu zvinenge zvaazvenyuwo but nyaya iripo ndeyekuti isati kunamata chinamata chekungofadza mweya bedzi kuti isaka gabringa isati kunamata chinamata chakadaro isi kunamata chinamata chekuti Ishumairi Isaka hera isi kukudza Ishumairi nyama yairija Ishumairi nyama dzemba yechirangana anamai mhandara dzekenya tosokudza mweya kuna kuti tichidzidza kuti mweya wedu unofamba uri nyama nemweya isati kufamba nemweya kana hatina chinamata chakadaro ndosaka muviri waJohani aisaenda kubasa vakomana vejoini vekumasabata vakapapasa ipapo vakapagona vakati baba haveze vakatanga kushandira baba Johani achiita mabasa emweya bedzi zvine zvazvinotoireva izvozvo mambo angashandire ungati mambo aende kunopinda mumunda kunoveza here kuna zvinhu zvakambodaro hakuna mambo anounoveza hakuna zvinhu zvakambodaro totenda nevanenge vachibvunza mubvunzo but mibvunzo yenyu munofanira kudzidza kuti zvinhu izvi zviri for benefit yezvaMwari basa raMwari imba yaMwari zvakataura nemuromo wake Johani iye kana muda kuzvishora munotongoshora ari iye Johani wacho musatomboshora inini because nditongorowo kamupostori katongopindwa musangano raJohani ende Johani handisina kuhafura kana kugavhuna kana kumuti apa anotangira pachiperera apa ndikutaura Johani 1932 kusvika 1973 September achidzama 3 seconds achifa zvaakataura ndozviteedzera saka zvese zvaakasiya areva ndozvatiri kudzosera musangano kuita kuti vapostori vakomborerwe vapostori vasaramba vachingotambudzika vachikurirwana namakandiwana namagaya pekuita mari neupenyu hwakanaka nekuda kwekuhafurahafura nekugavhuna ngirosi tinoda kuti paite bhuridhi yevapostori vachasadzikisa zvezvairehwa naJohani togomukona kaMwari kuti but Mwari muri kuratidza kuti komborera but aiwa tine vanhu ava nevava vari kukunamata iwani inga vanobvisa zvipo kuimba yaMwari inga vanonamata wani inga mana vari kuita wani inga vari kuda ko munoramba makavarangire vananyotadzi vanhu voropafadzwa zvavo
Mwari anenge ane vanhu vekuvakira kingdom yake. Ndaakazvitaura iye Johani wacho akati pandinodzoka vanhu havazadze mukamota kebhitu. Saka imakona kuda kuti uyira netsananguro dzamakaudzwa nevanhu vakawanda kuti vanhu vakawanda vari kuti hazvisiri izvo kunge Johani akati pandichadzoka kana kuti pachange pakuitwa basa iri vanhu vakawanda vanenge vaine ziva chinamata. Haana kudaro. Akati vazhinji vanenge vasasanamata akakwana mukamota kebhitu vanenge vachinamata. Chadzoka umwe mako mabhawa imi makuenda kung'anga. Akazviprofita vaprofita vangani vari kunzwa vachibatwa vari kudzinganga. Vaprofita vangani vari kunzwa vachipindura vakadzi vari. Vaprofita vangani masangano aparara. Nematunhu makuru kwakubatwa mishonga. Akazviprofita baJohani pandinodzoka kune vanhu vashoma vanenge vachinamata. Saka nairi ishu yezvatiri kuvaka zvemweya izvi tine mweya mutsvene pamberi pedu. Hatisi kuvaka nepfungwa dzedu. Mweya mutsvene iwo kana watoti bvisai zvipo kuimba yaMwari ngaizvendi. Saipfuma kuimba yaMwari. Totoisa pfuma kuimba because zvitotungamirwa nemweya mutsvene, hatungamirwa nevanhu, hatungamirwa nemafungiro evanhu, hatungamirwa fanira kutori chitori chishanu manje ka. Ritori dhibiroringa rine mahwani mistakes. Saka we are very very careful kutora fundo kusangano rakadaro. Very careful. Zviriko zvechokwadi zviriko hatirambe. Zvakafanana nezvinomwe zvishanu zvaJames naFilipi tozvatoisa amen. Zvinomwe zvishanu zvaJames toisa amen. But pane patinogumira. Zvekuzoti Johani akavira mukarwa chichizve ndezvefeki zvese zvinenge zvashereketa kutadzira Mwari kwekwe. Vanhu vakuda kupfurira kunzwa mweya. Tine patinogumira. Hafanani kuti wotaura kuti kana kuti nevanjaina basa kwakadzurwa nemidzi isati teerere zvezve. Because tonazoziva kuti masangano ababa Johani manomwe haazi 3. Zvezve zvekunzi munowana gomodombosha ari matatu zvezve. Izvezve munotaura megena nditaure zvezve. Manomwe masangano ababa manomwe. Rashani iripo, Guruve iripo, Nevanji iripo, Dande iripo. Muriwana gomodombosha manomwe 7 masangano ababa Johani. I7. Saka anengaida kuita zvematatu izvo munongoita ndizvo zvoitai but hakuna kutifurira kuti tiite zvepfungwa dzevanhu. Isu toita zvemweya. Isi mweya wakatoteera wakati manomwe nevanjino verengo. Fanirwa kutora naSoromoni kuti atitaure zvematara pavagara paSoromoni vanokurondedzera chinamato. Munhu iye akadaro ngaangonyarara ngaasataura madzibaba. Amen. Itai but inini naSoromoni vese ndovakunza. Kana uyu anonzi Ringson uyo kwanhingwarasha ndomukudza zvokuti munhu iye uye. Ndomukudza zvokuti anizive iye uye. But ndokudza futi zvakare vekudombosha. Ndokudza futi zvakare vekwamuri vesana aenderwa ndovakudza. Nevese kwane gomo ndovakudza. Hatizoita chete chikuti ndizofurwa nengomo kuti mureva haina basa. Kana ndofurwa naaenderwa kuti siyana naDesire negoma haina basa. Kana ndofurwa nemureva negomo kuti mune vanje haina basa. Ipapa ndo panonetsa manje. Panonetsa manje. Ina handisi kemucage. I cannot be caged by another man. Nazvite. Izwi racho rinotitungamirira rakati masangano angu manomwe. Saka ndotongowakudza ari yese. Hapana sangano zina kuita mistake kana kuti ungati Guruve vari kuzodaiwo mistakes hatinamatira. Hapana risina kuita sangano risina kuita mistake nderipi ngaritaurwe ngekuti ari rakati harina kumboita mistake ngaritaurwe katinzwe. Tione kuti hatigoni kuaverengera mistakes avakaita. Saka hatigoni kufurwa kudaro. Masangano ababa manomwe. Nhamba yacho nomwe chero ukaivenga but paunovhura mutero nekuvharwa uchaitaura chete. Mbiri mazana manomwe ane makumi manomwe mwenje munomwe. Uchazvitaura chete usingade uchida. Saka ndikatuke mwenje munomwe yababaka nekuda kwevanhu. Hainzi vanhu Masowe. Hainzi negomo Masowe kana nemureva Masowe. Inonzi Johani Masowe chishanu nemasangano aya manomwe ari kuchishanu. Akazobuda tumasangano twakawanda chibuda vari vana vemasangano makuru. Hatigone kuti tishore Guruve yakapuwa tsvimbo yenhumbu, tsvimbo yeEmuramu, tsvimbo yegoridhe. Guruve ndokukabva Daswesi vakatamba matare naJames naFilipi. Vakazotukirwa vakashorwa nzwi zimudande hatiudzwe nemutande kuburuka pano izwi rikaimba pana Daswesi handiedza mutande mandiedza mutande. Ndingatadzokudza nhau dzakadaridzo nhau dzinoera dzavakaimbiswa dzii nesa naJohn Ferris kuGuruve vakati uyu Daswesi ane mweya but chivi chaaita cheupombwe pane padzakabva upombo kuti aregerwa anofanira kudzora masangano. Saka Daswesi vaidzora masangano kuti vadzime chivi cheupombwe chavangaita. Masangano ese emaHarare ese anachitungwisa kwana Sanders kuisa Daswesi because Sanders akabva kuna naDaswesi. Saka Sanders azodzora Gweru Bulawayo Mutoko Harare chitungwisa masangano nemasangano adzorwa naSanders kunosvika Bulawayo zvabva muruoko rwaDaswesi because Daswesi ndiye akadzora naye Sanders mwana weGuruve. Isu vamwe tabuda masangano imomo ana Sanders tichienda mudanho raJakob Mamureva. Saka ndotuka sei Sanders akandidzora kuti ndipinde musangano. Ndomutuka ndakamira ndiye ndichituka amai vangu kana baba vangu. Saka hatigone kuti tidzimirwe masangano nevanhu vanenge vaguta zvavo neukuru hwavo. Nevanji inotoera isangano rababa. Rashanu inoera isangano rababa.
guruve inoera isangano rababa mamistakes hapana sangano zina kuita mamistakes chero wekusabata chaichaiyo vakaisira Johani poison vakakuya mabhodhoro vakamisira chikafu akafa vanhu vekusabata vakachera vakapwanya kuya mabhodhoro vakamisira chikafu kutanzania imi chero mukazviramba bada vaprofita wenyu kuchishanda vanopupa kana vari pamwe vaimba zo mudhasara muye ndimo mandakabayiwa mudhasara muye ndimo mandakabayiwa ye mudhasara muye ndimo mandakabayiwa